munhu kana aona munhu, we all know that. Kupsychology ukaona munhu zvaunoona izvezvo pane zvinoitika mupfungwa dzako, perception, unoona chinhu wodecide kuti chinhu here kana chii, mumvuri here kana chii, zvinoitika so quick. Paunoona ichocho chinhu wofunga shape yacho kuti inzou here kana kuti idombo here, mudhuri here, imota here, zvinoitika very quickly. Iko kokufunga iwo kunoitika every time when you see something. Ziso rinopasa information. Ona chinhu kana chichilaita chiri chalaita, kana iri nzeve dzichikubetsera kana pakati asina nda kutsikwa. Ndete ndo zvinoitika palife. Ndo zvinongoitika as well kaona mukadzi kana murume. Zvafanira kubvunza vanhukadzi kuti pane difference here kadora nehombe. The truth again is hapana difference, but pane zvimwe zvinoita kuti zvikufane kukubelievisa. Girls, let me tell you, and men, let me tell you, the person that leaves a mark ndiye waunongo remember chete. Munhu anenge aita leave a mark pauri ndiye anenge. So the best way kana uda kuti iwe leave a mark on somebody, be unique. That's all you need to be. Be unique. Ita zvinhu zvaunongofunga kuti umwe asati ambozviita before you. Vakakomborwa vari kuroora mavirgin. Kana uchiroora zvako virgin, you don't have a bigger homework. Vamwe venyu muri kuroora munhu anenge ambodana nevanhu 15. Saka anodana munhu akabudana nevanhu 15 ukaenda neaverage, zvakafanira kuti iwewe unopresenta something kumunhu adori expect. Woenda negold uchida kunotengesa gold kuna expert munhu wezvegold, wongoenda negold riri rafu, anogona kutarisa akarasa. Unotonga kuinda une really unique, wakarisomuka ndiro kare presentation is very important. Karisika usaita se vaya vekuti kukupisa mana no man. Okay, ndo gara ndadai. Okay, fara gara ne side, right? Idi chamisa ndepi difference? Hapana chamisa. Let me tell you guys, hapana difference. Zviri mupfungwa dzako ukaona munhu ari cave ukati avakomana ndo difference iyoyo. Zvese zvichanoitika mberi uko nyangwe ari madhakanana, mupfungwa dzako watozvitora kuti maiwe kani kungonodai maiwe. That's true. Hapana difference. That's so true. In fact, difference kana ichitoripo inotoripa flexibility. Maslenda anowina. Because maslenda anozongokwanisa kudi kungozoti simu akada kungoturika gumbo pakuti akada kumurudzika vanomurudzika. Saka actually difference kana ichitoripo iripa flexibility ne fitness. Ndobvunza kuti saka unoreva here Leon kuti iwewe even zirume zigobvu nekamurume yes, hapana difference. Difference ingangozovapo ndeyekuti idumbu racho kana rakakurisa rakubloka here zvimwe zvinhu access chete. Otherwise hapana difference. Hanzi binzi zinosa kukwatiswa big time, same concept pase. Binzi dzagara dzinobikwa longa. Binzi dzagara dzinobikwa longa. Nyaya dzebonde idzika it's like a journey. Haungosviki. Unodo dzimwe ndege imwe ndege iri kuindawo inotanga yabhuruka yakaendawo yozotena yozoendawo. Saka bonde ndo zvarakaita. But ndichangokuudza ivo varume first, handinokuudza varume kuti how do you become unique? Otherwise maybe ndo zvamuri kunida. Guys, there are so many ways you can be unique, right? Remember, we just want to leave a mark. You want to leave a mark. Do you okay guys, come to think of any woman wasingafoka kangano, any boyfriend wasingafoka kangano, and I'll tell you something about that boyfriend. Pane zvimwe zvakaita zviri unique zvaunongoti baba vakasura ndivakangani baba kana kuti baba vekuchema uzovakaridza mere baba zvinoda kuitira udonakidzwa nazvo kuti ukudomuda munhu ngomudira kuti akaridza mere. Saka dzimwe nguva mwana wamuri kuremember imimi urungomuremember because of what she did rimwe zuva muchita uyu kana kuti akangotaura. That is why it's really very very important sometimes to say nice things.
squad zhinji dzatinoona ipo panapa munorumbidza magaro. Hey, magaro ayo, magaro ayo. Mukadzi wacho uya namagaro kumba kwako, ouya worara naye kupedza 15 minutes, 10 minutes, 30, 40 minutes urere naye, kana kumbomenshana magaro, kana kumbovapurudzirawo, kana kumbomuradza kuti you appreciate. Varume vazhinji vakaroora vakadzi vachida mazibhodhi akanaka iwaya. Bvunza vakadzi vachona varutorumbidzwa nesu murodhi umu, but kumba kwacho havatomborumbidzwi. Murume hamboapurudziri kuti iwi kana vachibika mukicheni mape haumboendiwo kumashure kwake uchingonopurudzira. Mukadzi anozvinzwa arikugara achingonzwa vanhu achingorumbidza. Hei, mama makatakura. Iye akunoona senge because remember kapa Facebook iwo kanzwa wakatakura. Varipo vanouya paFacebook kuti michini yekugadzira madhodhi. Tinoaona macomments achona. Ipa haurumbidzi mukadzi wako auya averenga macomments andanichiona paFacebook apo. Muchina wekugadzira madhodhi. Shamwari, hausi muchina. Even kare kadiki. In fact futi varume veito tumaslenda ndo tinodoita mazichina mazikobvukobu. And the concept ya unofunga imimi tumaslenda itotutuka ndo tinodoita nemigomo. Bvunzai vanoziva. Saka guys ka zviri mumind menyu. Mamwe maconcept ekuti kana uchirumbidza munhu kuti unoda muchirumbidza munhu ambuya haindi ambuya muna makabatana mazamu wopedza bonde rachona hauna kana kumbobata zamu rachona anoenda kumba achiti kuchiko ichi. Kana wamurumbidza izvo zvinhu zvacho appreciate them, bata katamba nazvo ka umuradze ndozvo zvamba nokuti mwana kuti the toy yamanditengera yakanaka but ungomona hasi kutamba netoy yarutamba nechidhina uwo mutengera toy ati the toy yenyu yakanaka yamanditengera asarutamba nezvidhina achiti zvim nezvidhina. How do you feel as a parent? How would you feel? Saka guys, hapana difference here ndareva kuti kana chidaita unique. Unaona? Iwo wana kuti okay. Munhu arudana naye uyu. Anika history kakane tukomana twakawanda twakambodana. Indaona imwe angle muna nzvotsoka. Tora kana yogurt chachawo zora patsoka pakati pezvigunwe kana zvakachena. Zora pakati pezvigunwe ipapo chilika mukati mezvigunwe zvegumbo izvo. Vari vanogeza. Munaona vanhu kadzi vanisa maringi pachigunwe chegumbo. Cheche. Kuti mudzioneka. Kana kutongomubvunza mama mutombobvunze. Bvunzawo zvanofarira. Vamwe vanhu ivo vamurungoti rinaki. Harinaki because unauri bvunza zvarino. Vanhu kadzi vane big difference kuti panovanakidza pakawanda kudarika pevarume. I can guess murume wese 99%. Ndikuti 99 ndichira kuti 1% inogona ngere gay. Zvegay handizi vanotaura vega. But 99% vandoziva vacho vari straight. Inongori same area inovatena on. Ikokoko kwazvinongozobuda nako mukangotamba nako zvakanaka. Ndokune zvese ndokune pfungwa brain yacho ndokwairi zvese 90% of their decisions are related kuchinhu icho chacho. But mukadzi dzimwe nguva mukadzi anongonakidzwa nokupurudzirwa kumusana umwe anogona kunakidzwa nongofemerwa pahuro apa. Umwe anogona kunakidzwa nokuzevezera. Ikoko kuzevezera kwari kuita kunogona kuirritata umwe wacho. Vamwe vanogona kuirritata nokubata mazamiwa umwe achingonakidzwa nongobata munyatso gently agopedza naye zvese. Kungoyamwa chako mazamu. Umwe agovenga kuyamwiwa mazamu. But kuvarume route 1 iyoyo M7 ukangoenda ku-M7 wakadai kuvarume you won't go wrong unless waita wowara. Ukangova gentle chete uchitamba ku-M7 kuvarume 1 vakasiyana. Guys, rega kuti zvakashanda pana nhingi last week woda unozvidzama pana nhingi. It's better to ask. Unofiririra. Kuna manoda kungova gentle, nice and slow. Koyo vamwana anoti shamwari hanzi kulika pakati pezvigumwera serious grace kutora yogurt kuzadza gumbo rako muyogurt agotanga kuridya gumbo rako iro kana rakagezwa. Hatirevi rine mangaka, hatirevi uchibva kumwombe kunofudza mbudzi katora makumbo chaiwo. Kuna vamwana vane makumbo akagezwa, handisi kurevako. Rari kuna vamwana vane makumbo akagezwa. Haungati zvemunhu arofamba netsoka haana bhutsu yonomulika kwayo. Ndinotaura vamwe vaya vekuti gumbo rinobva from January to November risina kumboona pasi. Rinongoona pasi nemapatapata achipinda mubathroom. Ende richigezwa nemvura yakasiyana neyavageza. Kuna vanhu vanogeza
netumwe tuma liquids makumbo. Kune makumbo akachena, even maoko unoza ruoko ukarutarisa zvorikuona. Ndichiri kumusha ndaita mhoni apa nekutema huni nekudi iko zvino hangu hamona dzadzisipa even kujimu chimurudza tumaoko unodya maoko munhu kudai so kumadya uri kuona. Vamwe vakati hanzi nzara dzikaita black dzikangosachena unenge uchigwara saka pfungwa dzangu hadzina kuchena dzakachena saka ndaita lucky right. Hanzi unodya zviku but kune zvimwe zvaunozoona zvakazara bute handirevi izvozvo saka iwe ndounoziva pauri kuda kubata pacho nepauri kuda kudya handiti. Hanzi hausaitotawo sex tape here tione what those lips do. Unoza dei papa neimwe yekuvhara apa ndoita murume yangu Moizi ndotya kubata tiara ndichaita zvangu tangai maisa mari apa kandai mari ndichaita zvangu kana kuti muchatsvakai mareference. Wazana ndiyo mfesi yanotaura sei mfesi anambozviita here pamwe unogona kusangana neex yangu ikakudza kuti vanonyeba blazaka mucheche but tiara nyaya ndiyo yandiri kukuudzai kuti guys hapana mutsauko. Tiara unoziva vanhu ivava unonzi hatidi ngochana right unonzi vachiti hatidi ngochana nditi kana uda unati hapana mutsauko. Tikavhara fesi yomunhu tikaisa magaro tikati taisa vanhu 55 vanhukadza takangovhara mafesi enyu takavhara makangofura ndikoshawa magaro neuyu murume anouya akachemerera apedza kuchemerera tozovhura toti vanakirwa neuyu tisati tavhura kuti vanakirwa nenumber 23 sumudzai mavoko vosumudza number 21 sumudzai mavoko vosumudza. Trust me vazhinji vanotozodiscover kuti vanakirwa neiwa vachiti ngochani wachona because zviri umu zviri musoro azvi hakuna theory yekuti munhu anonaka hakuna munhu anonaka. Let me tell you why. Kunomwe mukadzi so ivo vamwe vakadzi vanonzi anonaka havatombori active in bed anongorara zvake manhede kungorara zvake nekuti akageza anokuita senge huku yemutesco huku yemutma yakati bhandi huku yemutma inofoldyoda anokurarira sezvozvo ongorara oteerera. Kune vanhu type dzinongoteerera munhu achibika kuteerera agonakira murume kudikitira kusvikapo. Koita dzimwe type dzinongoita active kukuru vane yondo sister hanzi song yainonzi magate agoti magate baba pasina zvavanowa tatenda ndoramba kunaka kuri musoro mako. For example vanhu vazhinji vamunoti vanonakaka unenge wangowana a good size. Kune imwe size yaunopinda so uchinyatsoziva kuti iyi ndo size yangu senge boots zvangofanana neboots wakomana ini ndofarira Adidas but kana wakapfeka Nike look nice wakaipfeka kwandiri ini kana ndichida comfort ndopfeka Adidas right ndopfeka Adidas kana uda ndinakidzo but wona ikushata kwaita inenge yanguita ziboots rangu shepeka but ndoya ndinofeel comfortable nayo Adidas. I'm the happiest ndakarova Adidas but kana tichida zvinhu zvakanaka like a cute shoe cute yekuti vanhu vachikuona musirira kuti Nike katiki kaika kati but hapana comfort paipai haungambofambi Nike ndedzevanodriver uchifamba hako uchidriver maybe kamotikari kako. Adidas ini ndo even kubhora chako nichitamba bhora ndichiri kutamba bhora shooters dzese dzana Adidas nana Nike idzi ndaifarira Puma yairema zvayo kumushaka waiti ukapfeka Puma zipuma rezvirema but ndiyo yandaikufarira Puma yangu ndiitira. Kana wako ku-UK kune ground rakanaka yes vana Adidas. What am I trying to say is that guys hakuna chinhu chinonzi inonaka. Sometimes ungoita coincidence kunomwe munhu unongosangana naye munongoclicka kungopinda so kuita senge wakazvarwa iye. Hanzi tanzwa anokungova tundisa isu ivava vanoti hatidi ngoti straight handitomborambi Tiara handitomborambi bosi Tiara unoza mapfikira anonga wakaita vanhu vazhinji vasingatombozivi ndakaona vakawanda inini kuclub vachikisa mumwe mukomana angochi vakatozotarisa apa Tiara ndopanotoona napo kuti uyu munhu anga ari mukomana fesi anakirwa achibata kuzozevezera kuti mukoma munhu wamamuchidanda naye kumba mamuziya ndimuziya gero rakapenga rere no it was actually a guy ona munhu achida kusvipa
uchasvipa 24 hours later munhu akatoenda. Friend yangu yakadero taenda kuita loko bata mukoma taenda naye kumba akazonodaiwa ne sasuku akatoreba kudi ende vanhu vakadero vazhinji vacho vanenge vane refu kunda yako kutodi munhu shanga nyoka kudarika yake akungoya achisvipa boys man kuchii chaitika ndamurova haachatauri nyaya yake. Uchasvipa chii iwe anakirwa mubhawa wanga wakanakirwa naye uchasvipa chii. It's all in your mind. Hey, beautiful girl anonaka. No, it's all in your mind. Ukangomuona ukati ndiye